mari music kana isiri kutenderera mari kana kusiri kubuda new artists, right? Kana zvinhu akutanga kuchinja now. If you check a lot of the events atiri kuona now, they are not Zimdancehall events, right? Artists achiriko Zimdancehall ari kutopisa. You look at SEH CALAZ, Nati or free band that are doing well, but what I'm not starting, it's a few artists that have actually made it, that are making money, that are living off Zimdancehall. Ndine artists akawanda ndotaura nawo vanenge vachitaura kuti amukoma zvinhu zvakatooma, mara hakuna, mara haisi kutenderera, right? And Zimdancehall had everything set. This is the music yaiterwa, yakasvika kuterwa kumamisha achakwaterwa sungura, but I feel with Zimdancehall artists, they were so much excited in the hype. Where is the money? Where is the business? Music kana isina business, kana isina mari, ipapo ndo pane life yandokutaura yekuti kana life iyoyo isiri kuseculate, mari isiri kuseculate kuma artists, tisiri kuona ma-artists achiita mari nemusoro, it means we are not contributing. Hazvibatsiri kuti ndosapota SEH CALAZ kuti wakapenga ndichikupa sando. If I'm not buying your music, if I'm not coming to your shows, if I'm not prepared to pay mari andinobhadhara focalistic paanouya kuZimbabwe, ndichitadza kubhadhara the same amount to SEH CALAZ, it means there's a problem. If quality of the music is not improving, right, tichiramba tichiona vanhu vari kuramba vachisimukira ndivari kungoimba zvinyadzi and so forth, right, music nemusoro isiri kuwana mukana, and then there is a challenge. Pane zvinhu zvakaitika zvakawanda. Makombi akabhanwa, Zimdancehall yatirira semakombi. COVID yakauya takada 2 years pasina mashows ari kuitika, but now mashows avhurwa. The biggest show yakatoitika Zimdancehall ngere yakina, and ukatarisa show iyoyo ingene maartists akawanda, the price entry fee yaramba iri pasi papo $5 $3 and so forth, right? But if you look at mama shows ari kuitwa right now where the real money is circulating, you'd find that they're paying a lot of money. Pane mari yakawanda right now, mari iri kubuda muZimbabwe yakawanda. Ma-artists achievement chaicho yakanatsoita pa 10 years Zimdancehall, a very few that actually made that success. And now last year yes, we have 1 or 2 or 3 songs dzakaitika Zimdancehall, but I can't say what Nati O is doing Zimdancehall, right? He came from Zimdancehall, but he's not doing Zimdancehall. It is a fusion of Afro pop and so forth. And I think since a long while, I've not really seen a major new breakout artist watotaura kuti aputika with a hit song and is really doing well. So Zimdancehall for me, tichine ndangariro. SEH CALAZ akada pa stage tindangariro dzemusic yake, and iyoyo ndo yatiri connected to. We still love what you are doing, and we're connected to that. But if you're looking at the current and the present and the future nekurukuenda music like globally right now, hatichakwanisa kungoti tongoteerera music in Zimbabwe chete, exposed, and tiri exposed now. Has our music managed to grow kune dzimwe nzvimbo? Like ma-artists eZimdancehall ari kukwanisa here kunoperforma kana paZambia, tisiri kunombotaura kana zvekuna kustates kana kupi. Can Zimdancehall artists go and perform even in Malawi and fill up the same way iri kuita mama artists also from the other countries? So my concern is around nyaya yeeconomy yemari yekuti Zimdancehall inogona kunge ichiripo, inogona kunge iripo kana kuti itoripo, but it's heading downwards. But mdara inyaya yemari iri mdara. Inyaya yemari, music imari. As long as kune vanhu vakawanda vatoziva yala vanoimba vane mavoice. But dara alright. Pane mubvunzo 2 on. Is it nyaya yemari? Mari yevaridzi here? But mari government. Pane zvinhu 2 zvasiyana. Pane mari government. Kuita mari vanhu vanosaisa regi on. Zvafana nyaya taitaura plot kuti. Look. Tatsa mashows ese anoitwa alright. Before takutoimba isusu. On. Ma-artist ese aiuya mabig artist aiswa musaga naWinky D. Onzwisisa. But there was no one day rakambowa Winky D mari yakawanda kupfuura yaBiniman kana yaElephant Man. Mari yaElephant Man nenge times kana 10. On. Winky D akati akuda mari yebanza apana kuda kukura musoro. But here comes the problem. Problem iri kwatiri ma-artist mdara. On. Wangu kwadota soti mazuva anzwi on. Nori kuti ndine mari, but vanhu vane nzara, but vari kuuraya industry.
Yakuri kune dzimwe nyika chaifamba ichocho munhu ari kutora mari sick money ka ichofamba ichomumpiwa uchaimba iwe because tisu tikuuraya business tega before tada kublame mapromoters on because Calaza akanzoda mari yobva tinoda 5,000 kune vanhu vanototi aiwa isusu totoya 10 ona munotipa 1,000 vanzwisisa makadzi unouya makadzi anopiwa 20,000 imimi mese maartist emuzimbabwe makabatana mari yenyu haisvike 5,000 vanzwisisa makadzi oyobva aimba 3 minutes apedza dance isusu tistai market show pesa apa mafanzi edu anouya zvandakakubvunza kuti kana uchiti wanichiedza kushow plot wachiedza nini wachiedza mambo tuterere wachiedza japreza wachiedza winkd mafanzi anouya pagedhi panobhadharwa pachinzi mafanzi awinkd muhombe anobhadhara 10 wauya kuzoona Calaz mweri wakwana munobhadhara 2 US wauya kuzoona wind president unobhadhara $1 pagedhi mafanzi edu anobhadhara mari yakafanana anobhadhara mari yakafanana so mamwe mazimari anenge achitaurwa ka anenge achipiwa vanhu ava Germany ka ndosaka uchiona vanhu vaizvoita hasha zvekunzi mazimari amatipa nezvataimbirwa zviite sei azvipindirana ona mapromota ndo akutotanga kutisaiza tabva kumapromota tikusaizana tega kumaartist nenyaya yenzara wanzwisisa artist ane nzara yekuti anenge achitya kuti dhiri rinoenda ona anenge achitya kuti dhiri rinoenda kuti ndikaramba mari mana ndara mukanzwa dzimwe mari tikuimbirwa nemaartist munoita hasha yona but anenge achida kuraramisa mhuri yake but ndo patozonzi at the end of the day hapana vanoimba vana chaive nazvo ndara unovake muchipiwa ma100 ma200 asi matsaga anoya achipiwa ma20,000 10,000 oimba 30 minutes pamusoro pecd zvake but uri kuona manje yala zvinhu izvi ndo zvamairamba if maconversations aitika kwese kumashure kwekwe achinzi plot arita sei ari kutukira Zimdancehall. These were the things chino-create value yeartist haisi kungoti anogona kuimba handiti ipackaging handiti maitirwo ari kuitwa if you guys muZimdancehall had made sure kuti mabuilder not maartist but mabuilder kaindustry kenyu maane masystems enyu maane mastructures enyu right by now ka artist ari kubva kunze uko anosvika achirespecta kunigeria right now ine artist anouya recross anosvika achirespecta why because inocreatwa sei iyoyo organization yayo because inoinfluence maartist here because maartist akanzoya chigare pasi dakudza problem yedu maartist akanzoya chigare pasi kana sei Calaz ndine song yekurira inonzi atipisike handikwanisi kugara nemunhu asina song yekurira pasi ndiye nchiti aiwa ndikurira vanhu vada kutora sei vada kunitorera power because munhu anenge achirira that time haana time yenyaya twese tokuchema twavanhu kuti hakuna mari because anenge achiwana munhu ona saka masina aya hakwanisi kunzi anenge achigadzirwa nevanhu vasitombori vasiri vanomanija maartist because mukada kuti isusu maartist kuti maartist ngatibatanei tichasewo hatife takabatana because vanhu vane pride mudara mumwe anenge achiti kana sei Calaz ndiende wakadhakwa irino sei Calaz chiita aiwa handidhilena Freeman ana kila ti marukazi ona saka board iyo inotodiwa ona sezvakwaitaura zvokuti muZimbabwe zvafanira kuSouth Africa kuno kumashows akubohwa zvamwe panoitwa 5 million mashows in 1 month of which makatargeta same one yavo vari kuti vari kutanda mari same mari iyoyo kuZimbabwe zvinezvi pamonth kuitwa mashows mangani urikuona manje Calaz yes dauti unatsobatisisa apa when we are challenging my artists to go international and sing not only for Zimbabweans ndo pane nyaya yese right kuti hausi limited if you are going to UK every year zviri kuitika right now artists they are very comfortable vanoenda kuUK 10 years 12 years you're singing for the same Zimbabwean audience right what it means is muri kuzvilimita and mazvilimita ka vanhu ivavo vakaboekana newe hausisina market kana usiri kutopisa havasina market hausina market but timu repajoza kana repanigeria what they've actually managed to do they've created music yavanofila kuti iwo vega semasouth africans manigerians vanonakirwa nayo handiti afrobeat nemapiano it's very local it's very South African it's very Nigerian right they've packaged their music they've packaged themselves hazvisi zvongoti hando ndezvemangoma ndezvedu zvechigeto youth
Zimdancehall yakazara chigeto youth kuti hano ndezvemangoma. But I tell you, from the packaging, there is no single Zimdancehall artist who has managed to create his brand in a way that everyone ari muhood anoti I want to dress like this person, I want to walk like this person, I want to live like this person, right? So angoramba zvingozi hano ndezvokupanana sando, right? Paenzi kana kuti itai macontracts mushande muita zvinhu zviri professional dzaasha ndezvongowirirana. Paenzi no even marhythm, you know what, maproducer ndaabhadharwa mari dziri nani poita mastudios ari nani. No one was prepared, right? Artists SEH akaputika akutoenda kune mumwe producer wanofunga kuti anoproducer better. Mfana wewe washana naye paaputika uye haachada kumuona, right? And vapana ivavo manje kuti vakure havakure. Right now I will tell you, for instance, Sport should have been palevel rana Kala or Jasmine or rana Mapuris. A lot of these guys are put South Africa. Yes, the economy in South Africa is far better. But I think talent right now in Zimbabwe we have so much talent. This is why you find kuti every go no in Zimbabwe and create something major. So music is limited. I tell you as long as asinganzishona, right? Ukaenda pamalawi chapo there is no audience. So limit iyo yekuti vanhu vakanakirwa nesando dzekupuwa muhood ndo iri kulimita. So when you're challenging kuti no, Winky ari kurova music, but we need to see him international. JP ari kurova music, we need to see him international. Why is it important in international? Is because unenge wakudza audience. Why? Because internet right now yakutotinzwe music yataitadza kuzwa kudhara. Kudhara taiudzwa neredio zvataikwanisa kuteerera, but right now takuchoose tega. Colors akandibowa ndoenda paSpotify ndoteerera zvandiri kuda, and I'm not limited. So imimi as industry leaders ndimune power rekutaura kuti, you know what guys, let's do things like this, because matozviona kwazviri kuenda, and iwewe you can even continue to perform for the next 5 years because une catalog yabuild. But pane mumwe mufana asina catalog, atone one song yangu rinayo, but akufunga kuti akapenga, atone ego akutozviti no, mbinga dzakabva dzauya dzakatanga kupa madhola makarekota maridi makaita sisi makazipa power. So you gave away all your power to people that were not even necessary. Passion Java and whatever. These people, they did not do it for the culture. They never developed any single artist. But it's their names that they've built. They're the ones that got the numbers, not the artists. Right now, only power director something else without even the artist. Passion, for example, I have nothing against him, but he can go and do whatever he wants because I need power. But at some point, he needed Enzo. At some point, he needed the Fanta, he needed a chill spot. No, don't end it our own like. Nona pakatanga finyana passion ndosaka ndakazodaira pakuti nona vanhu kuti vachiuya kwatiriona isusu vamhaya hatina kuvatsvaga, vakatoona simba redu vanonga vari kumberi pabrenzi avo on aiziya kwaroenda, vobva vauya kumberi motanga kuchinja music yese mangoimba muchingoimba zita remunhu, every song yasa remunhu mukumupraisa maita sei. Next munhu yeye atoone simba akutozoona ngatokumberi obva atotanga ita sei, ototanga kutozoti mimi hapana, mimi ndindotokusumudzai ini on of which a few years back ndiye akatouya achida kusumuka on, but power iroro manje anenge atorera power vanhu vese manje. Tarisa mbinga dzese dzingangombinga dzakachiimbwa mudhara, achitanga kupinda unonzwa vanhu vese tanga maproducer ese atanga kumuitira rhythm, asi tikavabvunza kuti mbinga ini nokuona ndosaka ndisikadi kusimbisa vanhu ndokupenga on, tikabvunzana tega isu takagara panapa, mbinga dzese dzatikapinza mustyle hakuna munhu ane mbiri asina kuuya through music. Kunzwisisa nangwe politics kuti vagare pagomo pepe, even kuchina mugabe tisu taifamba tichiimba kumarali on pamaelections akazoita kuti president idivende pepe tisu taimba kumarali. Wanzwisisa hapana munhu anozikanwa muzimbabwe asina kuda kushandisa mamusic kuti anzwiko waona. Asi tikada kubvunza kuti pane zvese zvakaitika nekutenderera kwataiita tichiita sei, nekuimbira mbinga maridhimu tichiita sei, pane chinobatika here chatinacho? Hapana. Mepo ma5 madhola, but iye manje akagadzira upenyu hwake zvachose, ende kuti akomana maartisti mukaona mbinga dzauya idzi musaitisiri kuti ma100 ma500 mari anenge achiita umberi mari anenge achiita umberi ihombe, ende haazombobva akaziva kuti ndisvike panapa ndikangoempatana ndiimba everyday ndicashlips aimba zita rangu papozi zvinoitika manje music aioreka nange vana vedu nevazukuru vedu vacharamba vachiinzwa ona. Asi isusu tinozotirwadza mudhara panototanga kunzwa fana vakupanduka vakuita sei, the same people vanouya kwatiri vachiti tifambe tivaimbira tivapraisa
ndo the same people varozongotara society kana mapa mawana makutamba namo. Asi kana I'm time happy with yasvike Passion yekuti Java has joined, is watching. And yeah, I mean, because hatisi kutuka tukutaura chokwadi. Aiwa ndizvozvo waona, because haisi secret kakuti a few years back Java angatongoro nechechi yake ari kuchitungidzwa hapana munhu aitomuziva waona. And then akaona kuti aiwa mageto youths ndikaita sei kuti ndizive Java ndipashoni ndiyanza nditimana achimoti big girl boys dongoti zvinhu zvangu chese chifambe fambe achipinda achipinda sport akaita sei but zvisina daka kana kuti iona munhu anga ane plan yake. Ungati Java akakanganiswa haana, because kusaidi kwake Java ari right, because pazvese zvaaita mudhara aibudisa mari. Vanzwisisa Java akabhadhara mari kubva abve kwaakabva kuchitungisa kuti asvike muofisi mapresident agare nawo, imari nebrand dzake, skiri rake rakatoita mudhara. Kusaidi kwake Java atori right, unogona kuswera kuti Java akazotishandisa akaita seaujairira, but ane plan yake. Iwo what's your plan? And what was your plan, Imimi as artists, as Zimdancehall? What is your plan? Papa ne plan here kana kuti zvazvingori zvoti tungopisha manguva, because right now are there more than even 5 plan artists panyaya that are doing dzembinga well? here kana kuti dzemusic kana kuti dzemusic isusu mari pachokwadi mudhara tasingambofungira kuti tasvika pesa apo kuona music ipi yakangotanga ndatine nzara mudhara, tangoda chinhu chinongotibuditsa mututu waona, chinhu chekungoti tisiye zvinhu zvakawanda zvataita. Ukada kubvunza maartist ese ane zvaaitoita waona, vane zvavaitoita, vamwe vaibika, vamwe vanga vari mbavha, vamwe vanga vari kuchikoro waona, vamwe but vakaona kuti kandisiya so ndingoita iri. Isusu chatangoda kuimba music and tatisingazivi kuti mangwana tichamuka tiri papi, hapana imboziva kuti nhasi tichange tiri panapa. So plan chaiyo mudhara isusu nguva yakawanda yakapera tichiimba kuti aiwa ndikaonekwa mugeto waboys ndakaipa wodiwa nemabhebhi, wotenga kamota uchitenderera waona, wobva waita sei wotanga puwa mota uchitenderera uchasei music yako ifamba nzava makaipa mudhara. Music yedu zvandakambokudza plot kuti inini kuzosvika 2021 handinombodya mari yemusic yangu. Pane vanhu vaitengesa music yedu mudhara havana kutipa kana $1 kana $1. Hapana chataiziva ende zvazvisina basa, but basa iroro manje ndo mhosva tinopana vokawo manje vanga vari mamanager, rari basa ravo harisi redu isusu. Ndo vaifanira kutsvaga kuziva kuti music inoitwa sei, tikapedza music iri kuenda kupi waona. Saka isusu taingoimba waona, ndaida kungoimba zvokuti song yangu ipinde mustreet ndoshedzwa kulive show ndonoimba, ndo baba ine brand zedu. Hatina kumbodya music, saka kuona chimofunga masong isati kaimba nditomuziva nje masong mangani, hamene kuti mari dzacho dzaidyiwana nani, totovaziva vanhu vaizodya. Asi ukatowabvunza vandoti tisakapusha apana but imvura yakarasika waona, imvura yakarasika, but taisatoziya plan chaiyo mudhara tikati kunyebera pane pastori chero wadiwa nemabhebhi. Do you think plan yapo? Do you think Zimdancehall in a plan right now? Because ndikuona tichiri patiri papo pane plan here one maartist mangana ungati we right now they are living off music, vanoita Zimdancehall kuti anobva makuseni nosvika manheru anorarama neZimdancehall chete. Mashoma ende ndikati mashoma neishitanyeba futi kutoti mashoma rasta, because wada kutarisa vanhu vakurarama nemashow vashoma zvekudaro. Ndakambozvitaura vanhu vakati CALAZ ndanga norwadziwa kuti hapana, not even kuti Zimdancehall, hapana musician wemuZimbabwe ane mari. Hapana mudhara, dai tine mari dai tisingaitwe tumwe tumashows twatozongoswera tichiitiswa vanhu, hatina mari. Handizive kuti ndo pataitaura paya pekuti chakaitisa ana Casper Nyovest vaitova Zimbabwe vari maketen raiser mashows ataitoimba waona, vakatouya bva vaita sei vachipfuurira. Why? Because tinoita kuti tai mari mudhara haisi nyaya kusarongeka chete, but nyaya kutoti makambani emuZimbabwe haasapoti music. Tinoita kuti vana Casper vaite mari vaive nedzimwe nyika maendorsement. Alright, zvandakambobvunza. Alright, CALAZ ane mukonyo waona.
CALAZ anopenga anomboimba zvokunyatsira anotuka vanhu ngatibvise CALAZ paside. Toki vibes Toki vibes ane discipline yekupenga chaiyo chaiyo. Ina hana kana munhu anoti fitseki. Freeman haimba masongo kunyatsira, anorova smart, anogara nemhuri yake bobo, ana maskandal, ane endorsement iri. Winky D ndibhandi ambassador wechii, hatauri nemunhu, hatauri aite sei anorova grafushi rake, ane makambani api anonzi Winky D ndiambassador. Waona kila T chicken ini kubva paipai ndo patikapesera kunzwa noti kuti kila T agoni ndeipi kambani isingadi kushanda nakila T, but makambani emuzimbabwe ndeyekupenga anongobuda panoda kuti zvinhu zvemahara zvaizve ukuona pakatanga kuti pajerusalemu pepe unovaona vese vachiita zvinhu zvemahara, but why vasingasapoti inonzi vasingasapoti music? Wakamboona madiresi anoitwa emaambassadorship anoitwa nesame people besides the majambos japraiser ndiani mumwe waona. So industry inokura sei waona, not taking anything from one kuti vari kumapirwa iyi vane madisadvantage basa ravo, but ndizova kuti makambani haasi kuita justice because dhanza rina mari mudhara pagate because music haitotengeseki kuti hari mashows unoita. Uri kuona manje CALAZ parechiti professional approach inoshanda ndipapo. If you look at Japraiser, he create a brand rake. Japraiser akatanga kuita music Zimdancehall yanga yakutotanga, right? But he has managed to build his brand is really proper. Ato nema employees ane studio yake ne whatever, right? Ma studios akatanga kureketwa Zimdancehall right now achingore same computer yoyo, same keyboard yoyo, same nengrini. The only thing chaitwa nema artists eZimdancehall maiti makaenda ku UK maidzoka mune boots nehembe nyowani, right? Vashoma vaka improve equipment vaka I mean, congrats to you because you've built a studio, you've built 2 studios. But vazhinji avatorina studio, avatorina chimwe chinhu chinobatika. Vaingoenda kunospa kuti taenda UK and so forth. So pama brands, mabrand anezva anotarisa. Behavior and so forth, and they've given an example in artists asina ane behavior. But Zimdancehall haina kukwanisa kuva a cool culture. You get what I mean? But mera plus now to continue hapo andika ndongo kuchanisira shamu isinganetse kumeasure nayo waona. Why is it Winky D hana makambani anofura kana 5 kana 10 because Winky D yakagara mudhara andika hana unhu here, hana fan base yacho here, hana here inonzi hana strategy here, hana manager kuti band haasi kugona kuita basa here waona. Because inyaya yekuti titi Zimdancehall haisi iculture yakadhakwa nechinga panyaya yemabrand ambassador iyi Zimbabwe makambani aya atori wrong mukunzwisa mudhara because tombotora alright culture yedu tapisa kuti Zimdancehall tapisa Winky D andika togona kutsvaka kuenda kune vamwe artist vakaita sana Matthias Mary alright mambotuterera alright mambotera nemba gospel waona ane chaanokanganisa here pamwe toti makambani haadi kuitwa kuva involved nezvinhu zvokunyatsira zvemageto youth mambotutira anoimba gospel waona. Akaita masongo akarira kumapati kwavo vanomaridza ekumakambani but haana kana dhiri rainaro rinoita kuti tinatizotaiwa mukuru apa vakasimba waona. Saka Zimdancehall makambani aya are they doing justice? Unoziva kuti assumption ine maartist ndeyekuti tiri kuonekwa mapromoter ari kutoona nenge ari kutoona, saka you are deserving mune kasense keentitlement kekuti because ndiri kutoita zvinhu zviri bold ndiri kutopisa ndofanira kutongoningirira. Pane marelations iye anofanira kutobhidwa ndo tumasoft skills twandofila kuti kuZimdancehall hatikuko ekukwanisa kutongopinda muoffice because language inenge yachinja kana watopinda in a corporate setup the language changes. The brand need to be very sure kuti look tichashanda nemunhu tichadai or else anoperera mabrand ekunzi tengesai chingwa marketai muri kudai like very small or my t-shirts pfekai ma-t-shirts monengirinaotengesa airtime and because they know you are settling for free for little they will give you that because they know kuti makawanda and right muri kuita zvinhu zvakada ungofanana muri ungokiyakiya
they will just do that. But Zimdancehall has the power because in the numbers, every politician wants those numbers. Every church person wants those numbers. Hakuna mfundisi asina ubambo interested kuti how can I get Zimdancehall artists on board, right? So power iroro ndo ukatasa kuona na hip hop states, that's what they use. They say, look, we've got this power and we have to pause and say, you know what, F off to anyone else who doesn't respect what we do. Vakazvipa respect, but in imanje amuna respect towards craft renyu. Respect yekuti business, right? Ndakangouya ndinoda kungoita chiridhimu changu ndakangoti ndoti boss nengi matopinda ipapo tatoita zvatatoita, right? Respect yekusvika pakuti no, exactly. So it's I think it's the respect that a brand creates, is the approach, a business approach, business kunazoti muri kuziva zvamuri kuita, muri kuziva your worth, because right now value chaicho ukada kubvunza, I asked 10 Zimdancehall artists munocheja mari pamashow, kusiyana kwemari dzacho kunogona kungokuudza kuti hey pane mahwani pana, right? And right now mashows ari kuitwa ari kuya ma-South African artists, I've heard several artists that are actually saying ndipo mukana ungoperforma even usingandibhadhari, right? Saka iwo CALAZ ukazotoda kubhadharwa $10 $100, vane mazita futi vada kuimba mahara. Saka tikutozvita ana mainini, we've become supporting acts. Tikaenda kuSouth Africa we are okay kuperforma kupi pa Cape Town, pa Joza tichingoperforma maZimbabwe, but tikakwanisa kubreaka into that market, it will do a lot. Kangani CALAZ kamunoenda kana kuJoza oti no ndoda kuenda pa SABC kunoita interview, ndoda kuenda kwakati kwakati, ndoda kunoita interview, ndoda kuenda kana newspaper kashoma, right? But asati atomboenda amsatma exactly, but panouya South African artists kuZimbabwe ari kuRadio, ari kuTV, everyone kumedia, everyone, my company is volunteer. I'll tell you.